Kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHatari 263 pano panyange nchikuzivisai manyuzi updates ezvinhu zviri kuitika munyika hedu yeZimbabwe. Saka kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara wotena on the notification bell. Azvibhadhariswa hama yangu izvo zvekusubscribe, ndati subscribei nguva ichiripo tifollowe this YouTube channel. I really appreciate you nesupport yamuri kundipa hama vadikani zuva nezuva. Ndo zvinoita ndiwewo nemaupdates. Nyaya ndo inozvemuzuva ranhasi isad news. Ndokumbura titange tanyora kucomment section kuti rest in peace kune iye murume iye anonzi Edson Maruta. Rest in peace kuna Edson Maruta. Edson Maruta anga ari mugari iye wekunyika Growth Point in Bikita. Anga achigara kuBikita ndokwanga kuchigara Edson. Tasingafungira kuti Edson achazotisiya, masawira akanga asingafungira kuti Edson achasvika kumba achifa. Zvaitika ndezvekuti Edson uyu anga ari mugari wekunyika kuGrowth Point in Growth Point iri kuBikita. Ndopanga pachigara Edson. Shira kuti anga achigara panzvimbo yemashops. Edson zviri kunzi mumba make makatanga kutsva. Anga ari bachelor, anga achigara ega. After matanga kutsva Edson aive akadhakwa, haana kukwanisa kubuda mumba umu, akafira mumba Edson, akatsva kusvika afa. Ndokumbononyora mucomment section rest in peace. Muno August macases evanhu vari kufa zvisina tsarukano awandisa. Chiri kufungirwa pana Edson anenge iye akatobadza moto, nekuti munhu aive akadhakwa akabadza moto pakuzosvika pakubatira zvimwe zvinhu zvinokasika kubvira. Edson akafira mumba. Ndombotaura zvadofika comment section pamusoro penyaya chimwe rest in peace kuna Edson. Zorora murugare tanisina tarisiro izvi tanisingazvifungiri. Masawira akanga asingazvifungiri kuti kufara kwanga vachiita vachimwa doro umwe wavo achazonosvika achinotsvira mumba. Much love.